Makadii mhuri yeZimbabwe? Tadzoka zvakare. Zita Philippa Mukome. Vazhinji vedu mungada kunzwisisa kuti sei ndichimbodetema ndakagara, ndichimbodetema ndakapfugama. Izvi zvaiitwa zvichienderana kuti detembo iri riri kuitwa panguva yakaita sei. Mumwe musi unogona kudetemba wakagara, unogona kudetemba wakapfugama kana kurara pasi chaiko zvichienderana nemarudzi nenzvimbo inenge ichiitwa detembo iroro. Nhasi uno tiri kuita shiri maoko mavi. Maita shiri, maita hungwe, matapira, zienda nomudenga. Pasi yakatya ndowe, mudya nevana. Kunyima vana zvinoshura. Wakadzi kuwarume vavo. Vaira shiri nebanga hazvionani. Zvombo zveshumba. Ooh. Muranda wavanhukadzi. Zvaitwa hungwe yangu iyi. Shiri isina shura nomunhu. Haiwa maita shiri. Mwana wachisarura. Maita zvenyu. Wachifamba nokudenga. Maita zvenyu. Wachifamba nokudenga. Zvaitwa waira shiri. Shiri chena. Tarirai kwadzinobva. Gonera kudera. Wamurefu. Matabata pasi. Ooh. Hokwachinobhururuka mwira shiri wangu yiyi shiri iri hungwe aiwa zvaonekwa maoko mamvi.